becomes an enemy. Yes. We're also live on Facebook. You can watch, you can share. It's get interesting. Indeed. So you need to know kune vanhu vanouya muupenyu hwedu vachiita sekunge vari kuda kutibatsira, but dzimweni dzoona kuti we have been ensnared because taifunga kuti munhu uyu ndi divine helper. Vakaendeswa vakaenda funga kuti vanogona kuwana help, asi zvakavazovaunzira matambudziko. So I'll read the word of God from the book of Leviticus chapter 19 verse 1. Inoti tell you to consult mediums and spiritists who whisper and mutter. Should not a people inquire of their God? Why consult the dead on behalf of the living? This is God speaking to the children of Israel. So shandandikuratidze panapa vhesi yekutanga iri kutaura kuti do not be defiled by them. So anoda kuti uzviziva kuti pese paunoenda kunobvunzira kudzin'anga, paunoenda kumaprofita enhema, instead yekuti ubatsirike unosvibiswa nawo. Waizviziva here kuti zvinosvibisa? Saka vazhinji vedu tine problem yekufunga kuti chinonzi munhu wenhema munhu asingaone zita rako chairo. Ukaona munhu ataura zita unofunga kuti ndewechokwadi, akasaona zita ufunga kuti ndewekunyepa. Mari kana achisara kuti venhema haasi kutaura kuti vanonyepa chiprofita chete. Vanokwanisa kutonanganisa vachiona chaizvo. Vanotonanganisa chaizvo vachiona, asi chinovaita venhema ndechekuti havana kunge vakatumwa naMwari. Mweya wavari kushandisa pakuita izvozvo hausiriwo unofanira kuchishandisirwa izvozvo kuvanhu. Saka izvozvo zvinokusvibisa. Saka paipai paunoenda uchiti murume adzoke, paunobva ikoko unofanira kuziva kuti wadzoka wakasviba. Murume anogona kudzoka but adzoka kumukadzi akasviba. Izvozvo zvizive izvozvo. Ndoda kuti uzvizive kuti paunoenda paipai vazhinji venyu munonyima. Saka you are very conscious about issues to do with money. Kwangosvika panzvimbo inotaurwa zvemari kuti ubatsirike, unobva watoona kudyiwa mari, unobva watoona kunge wakutsotswa, unobva watoona sekunge ndo yavari kuda chete kwauri. Saka paunoenda kunzvimbo idzi hakuwanzotaurwa mari svino, kunototaurwa mari yekuti kana newe unogona kutobhadharira vamwe 30. Saka unofunga kuti zviri genuine because iwewe unofunga kuti mari ndo basa. Saka ikanzi haisi kudiwa unofunga kuti munhu ari truthful. That's your problem. Nyamba vanotora mari vakanaka chaizvo ndaunoshanda imwe. Ava vanotora destiny. Ndoda kuti uzvizive kuti kwaunoenda kuti unoromba upiwe mari, Satan ndoda kuti uzvizive kuti haagone kupa munhu chinhu because zvinhu zvacho hazisi zvake. You can't give what you don't have. So I want you to know that the devil has got nothing to give you. His identity is known as a thief. Saka zvaanoita anowana vaanobira kuti zvaabira vamwe apiwe. And very soon achabira iwewe futi kuti azopawo futi the next person. Saka ndoda kuti uzvizive kuti pauri kuenda uchifunga kuti unowana help, hausi kungondobvisa mari chete uchipiwa help.
uri kubvisa mari wopiwa fake help because hailasti. Wapiwa fake help, pane zvimwe zvakare zvawatorerwa blessing yako. Number 1. Number 2, watakuriswa zvinhu zvinobelonga to that kingdom. Tine vanhu vazhinji weekend vasiri kunzwisisa kuti upenyu hwavo hausi kufamba zvakanaka sei. Akatoya muchechi andotaura, ndinotenda Mwari waBishopi, ndakaenda kwakawanda kana kuwana rubatsiro, asi pano ndadhirivhari waini. Ndoda kuti uzvizive kuti pawaienda kwakawanda kwakutaura iwewe waingotarisa mari zawo bedzi kuti zvafamba here. Kana zvisina kufamba ubva kuti ndezvemamanga ndakusiyana nazvo, rega nditsvage zvimwe. Nyamba kufamba hazvina, but kune chatongo futi pauri. Saka vazhinji izvezvizvi vari kuomerwa neupenyu sevanhu vakaromba, nekuti shuwa vakaromba vasingazvizivi. Unoenda unotora mishonga yavanhu, wotora wogeza, imwe wonwa, imwe wopfungaidza, imwe woputa. Uri kuti zvinhu izvozvo zvakazenge zvaenda kupi? Hausi kuziva here kuti you defiled, you contaminated your spirit. Unozviziva here kuti paunosvika pavanhu chavanotanga kufemedza ispiritual status yako. Ndosaka kuine vanhu vanotaura kuti pandinosvika pese handigamuchiriki. Ndakaona muimba angari pano paStar FM achitaura nyaya yekuti ndaiisa mushonga kuti ndityiwe, which means kutyiwa, kufarirwa, kusemwa zvinhu zviri spiritual pamunhu. Saka kwese kwawaienda zvinhu zvawainotatapurana nazvo hazvingobvi ndawasiya kuendako. Watoo part and parcel yezvinhu izvozvo. Vamwe venyu makapiwa zvinhu zvekuita nezvekudii ndobva mazongobhoekana nazvo mabva mangosiya. Hauna kutsvaga Mwari kuti akusunungure kubva pazviri. Hauna kudzokera kuti handichada, wakangosiya. Ndoda kuti uzvizive kuti uchiri mukavhani nevanhu ivavo to this day. Vamwe venyu makasiya mari dzenyu pama-evil altars. Kana kuzeza hari yacho wakanoisa mari. Handizoti waifunga kuti munobvei imomo. And now that you are facing hardship, haugone kuzvikonekta kuti kweni ndakandodyara mari pasiripo wani. Unozviziva here kuti pese paunodyara mbeu haingomeri according to its own kind yet. Inomerawo according also to the soil from where it's coming from. What kind of a soil have you been planting your money to? Vazhinji venyu mari dzenyu, or your money is a representation of your blessing, of your wealth. So the moment yawakaendesa mari kunyange yange iri pondo, nyaya haisi yepondo, chavaingoda vanhu ivavo i-connection to your source of income, which is your spirit. Ndosaka uchiti money spirit. Ende ukataura money spirit. Ende ukaudza vanhu kuti inini pazvandinoshanda handizviona, vanokutarisa soti hauzvionese. Uri kurasa mari. Handisi kurasa mari, but pane zviri kuitika ndozomona ndisina mari. Vanhu vanotanga kungoona nga hausi munhu akarongeka anogona kuchengeta mari. Vanofunga kuti ameno you are being vindictive after watambisa mari. Havatozviziva kuti it's true kuti hausi kuziva chichiitika kumari yako. But handiyo here wakaenda kunodyara ukavapa access yekuti kana makuzodini makuda imwe munozoka kuiwana munoronda iyoyi ndinayo. Dambudziko rako ndiri kufunga kuti wealth ndio imari yauinayo mumaoko mako. Hauzoti chinonzi wealth, imari yauinayo in the spirit. Jacob paakatiza mukomo wake achienda kwaLabhani anga asina chinhu, vakanga ndine chigubhu chinanoindi mweyo. But achibva ikoko akabva akatakura mhuri, akabva akatakura mombe dzaigona kudivhaidwa. Nemhaka yekuti wealth is in the system of a person. Nemhaka Esau wanga achida kuuraya Jacob, achida kumutorera blessing, ipo pamba pakazara zvipfuwo. Esau anoziva kuti zvese zviri kuoneka pana pamushezvi zvakabva from the spiritual chambers of my father. And though that source yamuna Jacob. Saka zvese zvazvisi zvinhu izvi. Chinonzi chinhu chiri muna Jacob. Iwe ndo chaunopota uchitamba nacho ichocho. Ukangoneswa nemujoro watoenda kare. Une mamwe materitories awakapinda awanga usingafaniri wakatsikisa rutsoka dzwako. Unozviziva here kuti maprince ari pasi petsoka dzako ane chekuita nedestiny. Ndosaka Mwari vakaudza Joshua kuti wherever you shall set your foot on, you shall possess. Unozviziva kuti every time paunotsika pano unosiya handwriting ine chekuita nelife yako. Ndosaka munhu akanokora tsoka yako pawafamba anogona kukuroya. Hauzviziva here kuti tsoka yako is a spiritual door. Unozviziva here kuti kunyange scientifically
masenses ese ari pasi petsoka. Your tsoka is spiritual, but unoiendesa kwese so hauzeze kupinda mune dzimwe nzvimbo wakutoomera kwa nemhaka uri kungoda kuti ndingadzoke betsikopiko atidzoka kupi bring back close so uri kuona here manje kuti uri kudzosa munhu uchiendesa upenyu. Alright. Virtue yawanga uinayo, wanga utori nayo, ndobva waramba uinayo, ndobva waenda kunoisiya kumazango, ndobva wadzosa munhu wakuchimudzosa usitorina futi chawanga unacho paakakuramba. Unomuchengeta sei? Unozviziva here kuti pane vanhu vazhinji vari kuteerwa madzikiriro, vari kuteerwa nemaspiritual husbands avasingaziva kakabva nemhaka yei wakatora zvinhu zvavanhu vakashandisa ndokuvhura edo. Okay, listen to me. Paunotora mishonga paipai ukanzi pfungaidza, ufunga kwako uri kuti chii chikuitika. Ndoda kuti uzvizive kuti pese paunotora mushonga kana any material yawanzi kushandisa, material iyoyo ine power rekuvhura a spiritual portal to a spiritual world in a relationship nemushonga wawashandisa. Mubvunzo wangu ndekuti pawakaivhura akazenga aivhara ndiani? So uri kuziva here zvinhu zvawakainvita from the spiritual world zvikutera life yako. Right now uri busy kutaura kuti tete wako ndowakakuroya, ambuya wako ndowakakuroya, you are busy kutumanisa vanhu misoro. Okay, listen to me. Satan wakafanana nakabreka, Mwari akafanana namechanic. Vese vanoshanda nemota, mumwe anodzibuilda mumwe anopwanya. Ndoda kuti uzviziva kuti pese paunongonopinda mupresence yowakaipa, the devil is ready to break you. Wozwa uya kwakabreka. Alright, kabreka will break even mota yakufamba. Anokuti hai tikatengesa door 1 apa zvino unoita mari udarika kuitengesa yakadai so ngati break basa rake ndire kubreka check. Right, toda kuti uzviziva kuti paunongopinda imomo he is ready to break you. Vazhinji vari kupindana nematambudziko izvozvo vanopindana nematambudziko nokuti vanenge vachinzi vakatyora mhiko, ende mhiko dzacho zhinji audzwe futi kuti imhiko, unotozoiudzwa kuti imhiko waityora kuti koimi makageza manheru aiwa kani wedwe augeze manheru bati pandakabva pano makangotenda unogeza andakukuudza kana zvatodaro watokanganisa saka ndoita sei rega tonoti ungaite sei pakutoda zvakati enotsvaka bvudzi remunhu uri kuramba uchinyudzwa mumacovenants, uri kunyudzwa mumacovenants, uri kunzi uri kurectify a problem yavasina mbinge vakatombokuudza ti problem. Number 1. Number 2, mhiko yacho imwe yacho unotoipwanya uchitoziva kuti iya ndakanzi ndisapwanye ugopwanya. Unoziva kuti chii? Kunotori nesimba rinoreleaswa from that altar rinokubatsira kupwanya mhiko yacho, because the purpose ndeyekuti unge uri indebted. Unofanira kunge uine chikwero, you must be paying. Why should the devil love you? Why should the devil do you well? Saka ndatoziva kuti paunopiwa mhiko bebe ari kutokupa mhiko ishungu dzake kuti uityore, nekuti vazhinji vakatyoreswa mhiko zvikazoti zvikwambo zvakafanira unodzoserwa. Munoudzwa kuti tsvagai mombe 37 mudzitinde netsoka kutosvika kumachipanda bhodha, varidzi vadzo vachadzitambira pabhodha. Saka uri kuona here kuti alright, kana dei uriwo pabhizinesi iwo unodei kuti munhu akanganise uwane 37 kana kuti munhu aramba ari right usina chaunowana obvious unoda kuti akanganise andikuzviona manje. Saka iwo zvozvo auzvifunge musoro mako, dzese dziri kunzi ngozi dziri kunzi zvinhu zvakazoendana nepamwe ndo that imhiko dzevanhu dzavakapiwa muvengi achida kuti vadzipwanye nekuti ndikabreka. Kabreka akaona mota dzichifamba zvanorwadziwa, shungu dzake ndedzekuti ngairovere uye kunu. Akusi kuti akaipa ndo basa rake rekupwanya zvinhu. Makanika ane shungu yekuti dai dzafamba vanhu vazive kuti ndinogona, varambe vachiudza mabasa kwandiri.
saka mubvunzo wangu ndopuri kubvunzwa najehovha panapa, are people not supposed to consult their God? Alright, unorwadzirwei kuconsulta Mwari? Yeah. Uri kutaura here kuti Mwari haanzwe kana uchinge wakumbira? Rega ndibva kudaira usati wadaira iwe. Ndauchangoti ndaira kuti Mwari anonzwa zvake, but yacho And that's Mwari anokubatsira kwega. I've heard people say that Mwari kulamata kwega. Yes. Anzoda uchidaidai. Unoziva nemhaka vanosikana naMwari. Vanhu havadi kururama. Vanhu vanoda zvinhu zvisingaenderane neunhu hwavo. They want to continue misbehaving and still enjoy life. That's why we consult the devil. Yes. Tinoda kuti tirambe tichita muzembwe. Tichiti tikadhakwa tikati tazotakurwa nemubharo kubvunza mangwana kuti naimi ndakauya sei pano, uye unodzirapa unozvida izvozvo sebereka. Saka unozviziva kuti kuna Mwari kunodiwa twasu first. Twasu yavo yaitika kozouya ropafadzo. Hauzvidi iwewe izvozvo. Saka unofarira ma-shortcuts in your life. Come on. But look at the shortcuts where they've led you. Uri kuziva here kuti iwewo uri kuparira vamwe vanhu vazhinji vachatera mashure mako. Because even these things, what I'm talking about, some of them have not even manifested yet. Most of them, what is he talking about? My friend, someone is going to pay. Your kids are going to pay. They are going to pay. It's the legacy you are, so you're leaving. So you think the devil can just give you things and you are cool. People are going to pay. Some of us are paying for what our forefathers did. That's true. David, after I end Solomon wakanya maraka, you are not going to pay for this for the sake of your father, but your son will pay for your sake. Which means Rehoboam had to pay for what Solomon did, but Solomon paid nothing for what he did because his father walked uprightly with the Lord. What are they going to pay for your sake? You don't even live for the next generation. You don't care for others. You care for yourself. Pazvainzande kuchikoro waisara murodhi, wapedza ndokubva wakura wakuda motikari iwe usina kudzidza, wakuda kugara mushe usingada kushanda. And now you are going to take the blessing of the generation and you are paying the enemy kuti ichinjwe iite mari uje nhasi. And it doesn't matter for those that are going to come after you. Kumamaini kwenyuko makaita sei mingumaini? Kunotori nedoctrine yekuti kumamaini yese anofanira kutanga aendeswa kunodedicate kuna Satani. Why? Madivisi amakazadza mumunda. Muri kuziva here kuti pana achabhadhara nekuda kwedivisi rako? Kambani yako iri kushanda nechii? Ndiani anopota achiuya usiku kana vanhu vaenda kumba achifungaidza zvinhu? Uri kufunga kuti zvinongoitika nekuti mukangokosora ufunga kuti matobhadhara payment? Mafungaidzirwa zvamakosora zvato right. I want you to know kuti mangwana the enemy will come for everything. And listen to me, when the enemy comes now, achinda auya kuzotora zvinhu zvangu, haatore zvake chete, anotora everything that you have. Unozoona munhu adonha haasisina chinhu, anozouya kuchechi, munhu waMwari, inini ndanga ndiri munhu akati, ndiri munhu akati. Nyamba chii chakaitika? Akaenda kumasvikiro akanoita zvinhu, ndokubva azotadza kuzviteedza, because hazviteedzereke forever. Uchatadza chete, uchafoira, nekuti that's the desire of the enemy. Rinenge video game, vakarigadzira vada kuti ufoire, ndokunakidza kwacho. The same with the devil. To be continued. Come on. Wow.